Right, yeah man, salibonani. Welcome back again Pazimu Reality ITV. But nokudze zvinenge zvichitika mativi mana enyika neyandine panapa ndeyekuti mukuru wenyika avaccinatwa abayiwa. Saka ndine mapictures andakuratidzai kuti mumaone mubva maziva kuti maya mukuru wenyika ndase mutyayiri wenyika avaccinatwa ende zviri kwamuri vanodawo kuvaccinatwa muendase munovaccinatwa but wakaita nge wakaita ngeisusu tichazovaccinatwa kwokupedzisira kwacho but still tikukurudzira vanhu kuti vanotendawo kuti vaccine ngainandese anovaccinatwa zvake handika mukuru wenyika atovaccinatwa. Ndifamba ndingoona mapictures ari apa akuratidza kuti mukuru wenyika ndese atovaccinatwa ende zvinoitika kunga vhidhiyo kachangona kukwatidza kadiki ako kari pakona apa. You want you to repeat because he didn't feel any pain. You protected me. Take pictures. Right, ndinofunga mangozvionerawo mega kuti mukuru wenyika avaccinatwa. Saka tikuratidza kuti pane mumwe munhu asina kunge azviona kuti mukuru wenyika ndase atoreceiva yake vaccine. Saka ari willing kuti aende kuti atese anovaccinatwa. Please ngaine anovaccinatwa kuti chirwere chitese chidzikire. But iwo nhubu dzakaita ngana Sparks tichazovaccinatwa kwokupedzisira dzinenge dzichingoona umwe aita wachivaccinatwa. But chakakosha ndechekuti aiwa maya kana mukuru wenyika achinge atoreceiva aiwa kana mufudzi achinge areceiva. Saka makwai munogona kungoita maibata. Saka ndonyanga ndinayo futi muzora nhasi. Thanks for watching.